hallelujah. Madzimai, hallelujah. Madzimai, hallelujah. Madzimai, hallelujah. Ngatisvike patinosimuka patakagara ipapo. Toda kuti tisvike patinotambira Mwari timurumbidze. Amen. So in this time of praise and worship, chingoziva kuti ava vanhu vamuri kuona, they don't praise for you, they don't worship for you. You worship on your own. Saka kana tichiti kutambira Mwari, havasi kuzokutambirai. Uchatambira Mwari uri ani, iwewe mbune. Patru kuti we are going to worship God, they are not going to worship for you. But iwewe ucha worship Mwari, iwewe pachako. Amen. So in this time, ngatingosvika patinovhura mwoyo yedu tiise ndangariro dzedu dzese kuna Mwari. Kune vamwe vachiri kuti kune chando, umwe pfungwa dziri kumba, umwe pfungwa dziri kumatende kwatabva uko, asi pfungwa dzako nendangariro dzako dewamboita kuti dzitarise kunani, kuna Jesu. And in this time, let me tell you something. Kana pane chinhu chimwe chete Mwari iye pachake chaasingagoni kuita, kurumbidza nekunamata. This is why you are here today. So ngatimboita chincheka Mwari pachake chaasingakwanisi kuita. Amen. So patichatamba, tamba uchiziva kuti ndikuita chinhu Mwari chaasingakwanisi kuita. Paucharumbidza, rumbidza uchiziva ndikuita chinhu Mwari iye chaasingakwanisi kuita. Say kuita, this is the only time yatinoita iye akagara achititeerera, enjoying ministration to him. Amen. Ingoita mere kuna Jesu mangwanani ano. Ingosimuza moko kuna Jesu. Hallelujah. Nezuro hasinasi. Nezuro hasinasi. Kuna mata kwa kanaka. Kuna mata kwa kanaka. Kuna mata kwa kanaka. Kuna mata hamana zuro. Nezuro hasinasi. Nezuro. Nezuro hasinasi. Waonei. Mata kwa kanaka. Banamai. Mata kwa kanaka. Banamai hoya. Hoya hoya. Ona nezuro. Nezuro hasinasi. Nezuro. Nezuro hasinasi. Once waiko. Once waiwe. Waoneiko iwe. Wakanaka. Honeiso. Manawazoso. Itamurara kuna Jesu iwe. Ona nezuro. Nezuro hasinasi. Nezuro. Nezuro hasinasi. Waonei. Mata kwa kanaka. Once waiko iwe. Mata kwa kanaka. Wauzwei. Mata kwa kanaka. Azikudini. Mata kwa kanaka. Tati nezuro. Nezuro hasinasi. Nezuro. Nezuro hasinasi. Nezuro. Mata kwa kanaka. Waonei. Mata kwa kanaka. Waonei. Mata kwa kanaka. Itamoko uchinaiso. Mata kwa kanaka. Mnuwazozo. Itamurara tizwa iwe. Kuna mata kwa kanaka. Kuna mata kwa kanaka. Mai kuna mata kwa kanaka. Anzi Joimba Nazuro. Nezuro hasinasi. Nezuro. Nezuro hasinasi. Waonei. Mata kwa kanaka. Waonei. Mata kwa kanaka. Once waiko iwe. Mata kwa kanaka. Adina periati one. Kuliso.
Tsikira, John. So. Tambira moru wako. Farira Josiwe. Ita mere kuna Josu. Hallelujah. Jesu, hallelujah. Amen. Hallelujah. Kumnandi ukuba lapha. Zvakanaka kuva pano. It's nice to be here. Kumnandi kuva lapha. Angilizwa. Kwakanaka kuba pano. Kumnandi kuva lapha. Hallelujah. Sisamile sinjalo. Tichitakamira kudaro. Sizacela abendumiso. Tichakumbira ve-praise and worship. Basebelele ihymn. Vatiimbire hymn. Sifike lapha sikhonza khona uNkulunkulu. Tosvika Ngoba patinonamata silapha nje kuna ukukhonza. nekuti tiri pano Ngoba tarinda silapha nje kuzonamata. ukudumisa uJehova. Tauya kuzorumbidza Mwari. Hallelujah. Yekela sithi behlabela abahlabeleli. Rega ithi bayimbe. Ama-ushers bebuya namabhaskithi ngapha. Ashaza achiya Sesifuna ukunika endlini yenkosi. Tuda kupa pamberi pa Jehova. Sinanzelela ukuthi ngesevisi edlulileyo Tacherechedza azange sike sikhonze ngokunika. Atina kumboita offering. Isikhathi sethu esihle lesi Kuba yedu esokuthi yakanaka. ke sikhonze ngokunika. Kuti Ngegama timushumire likaJesu, amen. muzita ra Jesu. Tinosimudashe kundi metsera nzwire nyundi gonzwa kundi nyaradza ndocha kaimi moga oyoa gunomshua dita ririre Jesu ndinya. Hallelujah. Amen. Ake sibambe izikhwama zethu kanjalo. Ngathi bathe iwomwe Bamba isikhwama sakho mbayimbayi. batha wakadaro. Siyabuya isikhathi esiright. Ichasvika nguva Lapho yakanaka. sizanikela khona. But ichasvika Ngegama likaJesu, amen. Amen. Isisukumile indizamtshina yakhona. Ndizamtshina yasimuka. Akusekho kokumelela bazalwane. Apasisina
chekumirira abendumiso besikhonza ngengoma verumbidzo vachichipa nziyo simdumisa uJehova wethu tisvike patinorumbidza ngithe Mwari silaphanje ndati tiri ngenxa pano kaJehova nekuda silaphanje kwaJehovha ukukhonza tiri pano kuti ngegama likaJesu timushumire ameni muzita raJesu Ndocha gaimi moga moyo wangu nomsua Zita ririre Jesu Ndinya raze onda chago Ndocha
muridzi wesimba ngoba ukuthi ube lapha kuti tive pano ngamandla kaJehova. isimba Ekela raJehovha. singathathi isikhathi sethu Regai tireke kutora nguva siphangise sihambe tikhurumize ngoba tifambe isikhathi yiso sona lesi. nekuti nguva ndo Ngegama yatinani likaJesu, ameni. zita raJesu Singatholani indawo zethu ngesikhatshana. tingatore nzvimbo zedu. Hallelujah. Kulesaziso lapha engisiphiwe ngumama Pane chiziviso chandapiwa na ke mama ngisidlulise phakathi kwethu chandataura pakati penyu ukuthi laba ama-departments ladies kuti madepartments eladies bonke abalungisele izimali zabo vose vakagadzirira mari dzavo abangakahambisi ehofisini vasati vaendesa kuofisi baphangise bahambise kathesi. ngavakurumidze vaendese izvezvi. Wonke ama-departments alungiselele Madepartments ese babone ukuthi ngatigadzirire bayagijima bahambise ehofisini vaone kuti kuseselesikhathi. vanomhanya kuendesa kuofisi Ngegama likaJesu, ameni. muzita raJesu Ngoba emini akubizozwayo. nekuti masikati akudani anonzwa. Haleluya. Amen. Ngoba emini akubizozwayo. Masikati akudani anonzwa. Solungiselela mama, Gadzirirai amai. lungiselela kuhle kwemini. Gadzirira masikati Ngegama zvinenge likaJesu, zvakanaka ameni. muzita raJesu. Ekela ngithi besasemila bendumiso kunjalo. Regai nditi vachakamira verumbidzo Akusekho singakumelela hapana kathesi. chatingamirira Yikho sikulandileyo lapha. ndozvatavinga pano Ukuzwa izwi likaNkulunkulu. kunzwa izwi raJehovha Akula esikulandileyo. hapana chatavinga Esikuthwalele impahla zethu sisuke ekhaya. chatatakurira nhumbi dzedu chibva kumba Esikuchiyele imisebenzi yethu. chatasiyira mabasa Yikho edu lokho esikulindeleyo manje. ndozvatamirira nguva Ungavumi ino ukuthathelwa ngusathani. usabvume kutorerwa newakaipa Isikhathi sakho sokuba nguva lapha. yako yekuva Ngoba pano usathani ukujwayele. nekuti satani Ukuthi akajaira uyakuvumela ukusuka kuti ngikhaya. anokutendera kuti ubve Ufike kumba lapho ulahleke wosvika khona. pano worasika wava Bathekela pano ngithi tshela omunye eduze rega kwakho. ndiudze kuti udzari Ukuthi pedyo neyo ungalahlekelwa lithuba kuti leli. uzarasikirwe Ekela nemukana sinika uno bendumiso. rega itipe verumbidzo Besinika ingoma yokudumisa. vatipe rwiyo rokurumbidza Andikuba ngibize isikhulumi sanamhlanje sati ndadaidza ngegama musiki weshoko. likaJesu. We bless your name, Almighty God, bowing before your throne. Asisukumeni bomama We sikhonze. glorify your holy name. Awe lama, awe. We glorify your holy name, Almighty King. Oh, Father, we bless
takadaro sisemoyeno njalo tiri sonke mumweya mumwe chete iwowo okukhonza unkulunkulu wokurumbidza Mwari. ekeleni ngibiza umama Regai ndidane hama umama ovasiya mashumba mama ovasiya ebuya mashumba ngapha ezasikhonza vachiuya kuno vachitishumira neshoko umuntu kankulunkulu Wewe maombi Ore nzvimbo dzedu sithatha indawo zethu muzita raJesu. Haleluya! egama likajesu haleluya Muzita raJesu. Egama likaJesu. Haleluya! Haleluya! haleluya haleluya Regai mangwanani ano ekuseni ndiremekedze mama nadedi president ngihloniphe ubaba lo mama upresident nemukana wakandipa ngethuba nike kuti lona ndimire ndishumire pano. ukuthi ngime Baba ngichumayele namama lapha Mwari vakuitirei zvakanaka unkulunkulu alenzele kahle muzita raJesu. Amen. egama likajesu Regai zvakare ndipfuurire mberi ngiqhubekele phambili toda njalo kuremekedza our deputy president ngihloniphe udeputy mama president nadedi Chinyemba. ubaba lo mama Itirwai zvakanaka. enzelwani kahle Todazve kuremekedza ngihloniphe njalo baba namama Nhira, ubaba lo mama baba Nhira, sekretari vedu baba Nhira, secretary wethu mama vedu vari deputy chairlady. umama engudeputy Tinokufarirai mama muzita raJesu. Amen. ngithokozela mama ngegama likajesu Regai ndipfuurire mberi zvakare ngiqhubekele phambili njalo ndiremekedze all overseers ngihlonipha ama nana mama, labo mama all pastors abafundisi bonke and the church at large. lebandla Mwari vakuitirei zvakanaka unkulunkulu alenzele kahle muzita raJesu. Amen. egama likajesu Ndinewo kuprovinsi kwandinobva, ngineprovinsi la emvela khona ndati ndinewo kuprovinsi kwandinobva, ngineprovinsi la emvela khona ndinewo kuprovinsi kwandinobva, ngineprovinsi la endisuka khona nekusangano kwandinobva, lebandla la endisuka Ruwa khona province iRuwa province ne-Life Center Assembly. life center Farirwai hama dzangu, thokozelwani Mwari vakuitirei zvakanaka unkulunkulu alenzele muzita raJesu. egama likajesu Haleluya! haleluya Regai ndifarire ngithokozele vandichashumira navo kuno. enza chumayela Itirwai zvakanaka. enzelwa kahle Regai ndikumbire muverengi ngicela ubalayo andiverengere shoko raMwari abalizwi lenkosi kuma-theme verses edu. kuma-theme verses ethu. Muverengi ngahamanye. kagijima obalayo Deuteronomy chapter 1, Vhesi ya8. verse 8. Tarirai ndakaisa nyika pamberi penyu, pindai mutore nyika yamakapikirwa madzibaba enyu naJehovha, kuna Abrahamu naIsaka naJakob, kuti vachaipiwa ivo navana vavo vanovatevera. Ndiverengerei First Chronicles chapter 4 pavhesi ya9 chete. Regai nditende vashumiri vose ngibonga abashumayeli bonke vakanditangira kushumira pano. abangiqaleleyo ukuchumayela Mwari wekudenga vakuitirei zvakanaka. unkulunkulu alenzele kahle Satani pano akabvamburwa usathani left ukuniwa and lapha right. left and right Rega nditi kwauri masikati ano, ekeleni ngithi iwe haudzokeri wakadaro. awuyeli njalo wena Ndati haudzokeri wakadaro. awuyeli njalo wena Ndati haudzokeri awuyeli wakadaro. njalo wena Mwari vachitibatsira unkulunkulu muzita asisiza raJesu. egama likaJesu. Haleluya! haleluya Neniwo pano nami lapha ndauya nenyaya ngibuya le ndaba yakare muchinjikwa iyi. Ndauya esiphambaneni pano masikati ano ngibuya lapha emini kuzorakasha Satani. ukuzobonisa Ndati ndauya kuzorakasha Satani. ngibuya Ndauya kuzomupura
wakajayezwa wakatitambudza nguva yakareba wasihlupha kwanele satani wakajaidzwa iwe wajayezwa wena wakatichemedza nguva yakareba wakhalisa isikhathi ngatipa eside musangano uno emhlanganweni ngatipa musangano uno Emhlanganweni lo. ngatipano pamusangano lapha emhlanganweni ngatipano pamusangano Lapha mwari emhlanganweni. wekudenga vakuitira izvakanaka uNkulunkulu womusa muzita wenzelana rajesu haleluya Jesu rega nditi masikatano Rekelani ithamini. idzo hari izindiwo dzakaiswa kuchikuva ezifakiweyo kumusha kwako pandamira pano ngimile lapha ngadzikudubuke ndati ngadzikudubuke ndati ngadzikudubuke nezita rajesu ndati nezita rajesu ndati nezita rajesu umwe munhu manje manje ari kuitirwa zvakanaka ndati umwe munhu manje manje ari kuitirwa zvakanaka chimbomberera jesu chimbopururidzira jesu nokuti wakanaka ngoba muhle muzita rajesu egama likajesu takauya pano sibuye lapha kuzophozesa ukuzothatha timu takainzwa itimu timu sizile tiri kuiziva itimu kubva siyayazi pawisimo kusukela tikaenda kuwisimo payuti yakuyuti nasita pano namhla silapha possessing Tata. your territory Territory that yakho. possessing Tata. your territory Indawo yakho. that possessing Tata. your territory indawo yakho musangano unezita umhlangano wakanzi unebizo victory wathiwa conference conference musangano wokukunda uyu umhlangano ndati wokuqonda musangano wokukunda uyu umhlangano ndati wokuqonda musangano wokukunda umhlangano wokuqonda musangano webreakthrough umhlangano ndati musangano wokuphumelela webreakthrough umhlangano nasi wokuphumelela. zvako pano namhlanje zvako lapha zvinotoita okwakho ndati kuyenza zvako zvinotoita okwakho kuyayenza ndati zvako zvinotoita okwakho kuyayenza Ah, ndiri kunzwa hasha ndiri izulaka kunzwa hasha Izulaka. Eh, My God. mwari vatibatsire unkulunkulu muzita rajesu egama likajesu haleluya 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 takauya pano sibuye lapha kuzokwekweretsa uzo murume wako indoda akaenda yakho kusmall house ohambe esimona takauya pano sibuye lapha kuzodonza ukuyadonsa mwana wako umntwana wakho ari kumadrugs owusemadragini takauya pano Sibuye lapha. kuzokwekweretsa Ukuzodonsa. mwana wako Umntwana wakho. ari kuhura Ohulayo. ari mamudhorobha umu Owosedolobheni. iwe uchiti ari kubasa Wena izvo usithi ari kuita usemsebenzini. zvekuhura Yena ndati unozuhura. takauya kuzopozesa ukuzothatha takauya kuzopozesa ukuzothatha takauya kuzopozesa ukuzothatha takauya kuzotora ukuzothatha ndatitora zvako Thatha kwakho. ndatigamuchira zvako Yamukela kwakho. ndatigamuchira gamuchira Yamukela, yamukela. ndatigamuchira gamuchira Yamukela, yamukela. ndatigamuchira gamuchira Yamukela, yamukela. ndatigamuchira gamuchira Yamukela, yamukela. you will never be the same again Awuzozufana you will never njalo. be the same again Awuyikufana you will njalo. never be the same again Awuyikufana njalo. mwari vachitibatsira unkulunkulu muzita osiza. rajesu Egama likaJesu. haleluya haleluya Haleluya. chibomberera jesu qakezela ujesu muzita rajesu haleluya haleluya muzita rajesu haleluya haleluya muzita rajesu haleluya haleluya kana aripo pano khona la ane shungu nehasha onolala nezvakaitirwa nediabhorosi Nalokho akwenzelwa ndatinzwa nguSathane. hasha mani usagarikike Ungahlaliseki. ndati usagarikike Ungahlaliseki. inzwa hasha nasatani Zanunaka. oti enough is enough Enough is oti enough. enough is enough Kwanele, kwanele. mwari vachitibatsira unkulunkulu isu osiza. madzimai thina mama isu madzimai thina mama isu madzimai thina mama taramba zvemadhisinyongoro siyalila taramba amadisinyongoro. zvemadhisinyongoro Siyalila taramba ibhekebheke. zvemadhisinyongoro Siyalila ndati ibhekebheke. taramba Siyalile. zvemadhisinyongoro siyalila ivekeveke mwari ngavatibatsire unkulunkulu osiza kaverengesa pano lapho esibale khona nyaya yedu ndakawedzerawo yangu indaba kuna First yengezelelo Chronicles kwami. pachapter 4 apo
panyaya yataurwa pano indaba ekhulunywe lapha paverengwa nyaya yemuru vanoti jabhesi bala indaba handina kaJabesi zvakawanda zviripo akulokunengi asi ndizvo okukhona ndakangochiwa zvishoma. kodwa ukhona Jabhesi is a Hebrew name uJabesi rinoreva pain elithi kana ubuhlungu kuti marwadzo uthi ubuhlungu muzita rajesu. Shoko paraverengwa ilizwi libala marinzwa imi lilizwile adzimai vake umama wakhe vakamupona wamzala vachirwadziwa kukuru asizwa ubuhlungu ndobva vati chimwana changu ichi wasasithi ndakuchipa zita umwana rinonzi marwadzo. Haleluya, haleluya. Chandafarira pana Jabhesi enguthokozele haana kugara pazita rake, azangahlale haana kugara pamining yezita. Ndati Jabhesi uJabesi haana kugara Azangahlala. pamining yezita. eyebizwa Mwari vatibatsire. Mumwe akanzi Sekai omnye nanhasi anongorama mabhonyo kungosekwa-sekwa. uphonga uhlekwa Mumwe akanzi Tambudzai Omnye kwathiwa hazvina nguHluphe. kumira zvakanaka. awuzange Asi kumele pano kahle. Jabhesi Wathi uJabesi pataverenga shoko ramwari lapho sibale khona hanzi he prayed kuna Mwari kuthiwa wakhuleka akati bless kuNkulunkulu me my Lord wathi ngibusisa and Nkosi enlarge my territory. ukhalise Bless indawo me yami my Lord busisa and Nkosi enlarge my ukhalise territory. indawo yami Lewo masikati ano Nawe kusasa. unogona kuzvitaura Uyakwanisa mashoko ukukhuluma. aJabhesi amazwi kuti kaJabesi bless me my Lord uthi ngibusisa and enlarge Nkosi my territory. ukhalise indawo Bless yami me my Lord ngibusisa Nkosi and enlarge my ukhalise indawo territory. yami Muzita raJesu. egama likaJesu. Haleluya. haleluya Zvanzi Jabhesi kuthiwa uJabesi munamato wake umthandazo Mwari wakhe vakamunzwa uNkulunkulu wamuzwa vakamuitira zvakanaka. wamenzela Zvino kahle the Bible says iBhayibheli lithi Jabhesi uJabesi brought honor wabiza to his family. ukuhlonitshwa Jabesi. emulini uJabesi Brought honor wabiza to his ukuhlonitshwa family. emulini Rega nditi kwauri masikati ekelani ngithe uri umwe wewe madzimai ari pano umamama balapha achaudza ona mumhuri Obisi achaudza ona ona emulini. kwakarohwa Obisi ukuhlonitshwa achaudza ona naphakathi kuvazukuru vako kubazukulu bakhe. achaudza ona kuvana vana Ozabisa vako uhloniphe ukubuthana ndaturumwa bakhe. mudzimai Umama. achaudza ona Ozabisa claim ona. your territory. uterritory Claim your territory. That territory claim your yakho. territory. Khuluma That territory claim yakho. your territory. Khuluma territory Muzita yakho. raJesu. Egama Hallelujah. Tiri pamusangano sisemhlanganweni wekupossessa. wokuthatha Ini ndakazoti ndichinyorawo mina ngathi vana ngibhala kowedzerawo kamwe ipapo ngase kuti ngigezelele possessing ukuthi is possessing to bring back zvagara zviri zvako handiti indobva ndati ngase ngisithi possessing ukuthatha is to bring back ikubisela violently. ngokulwa Apachada kupora-pora. akusafuni ukuphola Apachada kupora-pora. akusafuni Apachada ukuchuma kupfava-pfava. akusafuni Pakuda mudzimai kufuna umama anomira omayo oti nina Jesu othi wangu. mina lo We Jesu are a dangerous combination. siyi-dangerous Inina Jesu combination. wangu. Mina lo We are a Jesu wangu. dangerous combination. Siyesaba. Pari kudiwa mudzimai Ufuna umama anomira. omayo. Pari kudiwa mudzimai Ufuna umama anomira. omayo. That he claim your territory. khuluma That he iterritory yakho claim your territory. ikhuluma iterritory Muzita yakho raJesu. Hallelujah. Mwari wamasimba wose vatibatsire. uNkulunkulu Mwari asize. ngavatitire zvakanaka. uNkulunkulu asenzele Kana kahle takupossessa. ngase sithatha Kana wakutora zvinhu zvako nxa uthatha izinto zakho zvakatorwa nemuvengi ezithathwe yisitha hauzvitori kuti pamusoroyi awuthi ngiyacela ndaya kuzotorawo bhasikoro rangu ngizothatha ibhasikili lami ramakanga maba nezuro ekade lapha izolo ndozvamunoita yikho kwenzayo tinoita violently siyalwa kuti vakatora bhasikoro rangu uthatha ndanga ndiritsvaga ndauya kuzoritora Sembuyi kuzoritsvaga. bhaiginya ndati bhaiginya Ngokulwa, ndati ngamandla. bhaiginya Ngamandla. zvangu ndinozvitora Okwami ndati ngiyakuthatha. zvangu ndinozvitora Okwami ngiyakuthatha. ndati zvangu ndinozvitora Okwami ngiyakuthatha. bhaiginya ndati ngokungamandla bhaiginya Ngamandla. hakuna chinosara Hakuna zvangu osalayo. ndinozvitora Okwami ndati ngiyakuthatha. zvangu ndinozvitora Okwami ngiyakuthatha. torawo zvako panguva ino Thatha kwakho. torawo zvako panguva Thatha ino kwakho ngalesi torawo sikhathi. zvako panguva Thatha ino kwakho ngalesi muzita sikhathi. raJesu. Egama Haleluya. likaJesu. Land reform program i-land reform program makamboinzwa handiti lake layiswa paya paya vanhu laphana vatema
abantu abamnyama babakaona kuti nhamo yavashura, nhamo yavatambudza, idubo solubahluphile havasisina pekurima, abasela laba havana lendi, abasela lendi mhlabathi yakatorwa usuthethe umhlabathi nemuvengi. isitha Vavakarangana vanhu vatema, abantu abamnyama vakati takunotora minda yedu, bathi sesiyathatha vakanga pasina pamusoro imukwasha, muri pamunda wedu, bathi vanga pasina pamusoro eambuya, bomama muri pamunda wedu. nisasimini yethu Zvaita abata mupinyi, abata mbadza, abata mbangare chingwa, abata mupinyi, kuenda kunoposesa, kuenda kunoposesa, ngati kuenda kunoposesa, masikatano, mudzimai usagarikike, usagara kuti dheshe, wozorora, zvisina kumira mushe, ngati simuka mhaniwe, abata gogo, abata dhiresi, abata banga, abata mugoti, kunotora zvedu, kunotora zvedu, kunotora zvedu, kunotora zvedu. kwethu Hatina nguva yekutambisa, asila sikhathi sokudlalisa hatina nguva yekutambisa, asila sikhathi sokudlalisa ndati hatina nguva yekutambisa. asila sikhathi sokudlalisa Zvakadyiwa nemutheteni okwadliwa negwatakwata. Madzimai munondishamisa imi. bomama Ezvimwe liyangimangalisa ane nhamo zvokuti dhu, omunye lohlupho ane olumangalisa murume asiri kuuya kumba, olendoda engabuye akatogara mkhaya kurelaxa zvake, urelaxile achiti nje ndevekupiko mai ava, U- tinombovaona padheko siyambona kudeko vachingopa zvipo. esiphi izipho Nhasi vari kumboita nezvei? namhla yenza ngokwayo Hatina nguva yekutambisa, asila sikhathi ndati sokudlalisa hatina nguva yekutambisa, sikhathi sokudlalisa ndati hatina nguva yekutambisa. Zvangu zvakatorwa, ndinozvida bheki. Zvangu zvakatorwa, ndinozvida bheki. ngiyakufuna bheki Haleluya! Chibhomberera Jesu qakezela nekuti ujesu wakatinakira, ngoba muhle wakatinakira Mwari uyu, ngoba muhle wakatinakira Mwari uyu. muhle Muzita raJesu, ngegama Mwari likajesu vatiitire zvakanaka. unkulunkulu asenzele Muzita raJesu, amen. ngegama Iwe likajesu daira amen mandiparidze iwe. Vumu Aiwe daira amen amen kani. vumu ameni Unobvoda kunyima neamen chaiyo. Mwari wamasimba ose unkulunkulu wamandla ngatibatsire. ngasisize Jabez, ujabhezi he was honored wahlonitshwa nemhuri yekwawo. emuli yakwabo Zvakadiwo masikati ano emini kumhuri yekwako Emini, nemasikanirwa munoitwa Oku- nekushorwa kuya Okusolwa nekutarisirwa pasi Okukhayelela nekuninipiswa. Oku- Wadii kuchinja history, wadii kuchinja history, Owuthi- wadii kuchinja news mumusa wekwako iwe. Ndatichinja nyusi, Chinja udaba. ndatichinja nyusi, Chinja udaba. ndatichinja nyusi, Chinja udaba. ndatichinja Kukulu nyusi. udaba. Muzita raJesu, Egama likaJesu. haleluya. Ombelela Jesu. qakezela ujesu Tikaenda kuna Penina singahamba kupenina na Hana. lohana Hana arwadziwa uhana Ashungurudzwa. ehluthiwe kwenguva yakareba okwesikhathi eside nekushaya mbereko. ngenxa yokuswela inzalo Hana arwadziwa uhana wazoenda sedlile kuShiro, wayesesiyashilo ndopa akati ndinosimboya kuno wesithi ngihlala gore ngibuya lapha negore, iminyaka ndinosuya ngeminyaka kuno. ngiyake ngize Asi lapha this time, kodwa khathesi data asi this kodwa time, khathesi data asi this kodwa time, khathesi data asi this kodwa time. khathesi Unombouya pamufaro, uyakubuya wakambouya ukadzokera. wake wabuya Payuti uchiuya uchienda, ubuya uhamba uyu kukuwisimo uchiuya uchienda. uwisimo ubuya Asi uhamba ndati this time, kodwa ithi khathesi ndati this time, khathesi ndati this time. khathesi Mwana womunhu ngaitirwe zvakanaka. umntwana womuntu Sangana kazelekayo nenyasha dzaMwari, umusa sangana kaNkulunkulu namusharukwa, sangana namusharukwa. sangana lo mdala Muzita raJesu, egama likaJesu haleluya. haleluya Zvinonzi Hana, kuthiwa uhana zvinonzi Hana kuthiwa uhana aona kuti
Ndashungurudzwa. esebonile ukuthi sendihlutshile Zvakwana. sokwanele Akati enough is enough. wathi kwanele Akati tukaenda paShilo. wathi siyeshilo This time khathesi richasiyana kuzachiyana nemakore mazhinji. leminyaka eminingi Tukaenda paShilo. ngiyeshilo Asi this time kodwa khathesi tiri kunosiyana nemakore kuyachiyana ese. leminyaka yonke Ndinoona mupfungwa dzangu ngibona kuti engqondweni Hana zami akatora zambi uhana ethatha izambi akasunga Ebopha. chiuno chake akasunga hesi Ebopha. yake akazvinyima zvekudya wazincitsho kokudla akati Jehovha wathi Jehova akati wathi Jehovha Jehova munosiitira vamwe niyakelezela asi abantu rwendo runo kodwa ndati khathesi rwendo runo Umnyaka. ndati rwendo runo Ngolesi sikhathi. ndati rwendo runo ngolesi sikhathi akasunga zambiya rake abopha izambiya lakhe My God. ukaonaona gogo kumushawu wabona ugogo ekhaya wachienda kumunda sebe siyemasimini wakasunga zambiya ebopha izambiya achienda kumunda Oba pamwe chikafu besemasimini chishoma mumba asi akasunga zambiya kodwa ngabopha izambiya anobavana chinokwana oti ndine zambiya rangu nezambiya tinopedzana ipapa siyaqedelana tiri kuda madzimai ifuna omama tiri kuda madzimai ifuna omama anoti come what may othi come what may ine handivhunduke mina ine ngesabi handivhunduke mina ngesabi ine handivhunduke mina ngesabi ndinongosunga zambiya ngiyabopha iqhele lami ndoenda pakahwanda ngihambe lapho kana ngicathe pakati khona. pegomo ngaphansi kana imwe kwentaba. rumu yange kunyengetera kumbe endlini ndozvambarira yokulala. pasapo Lale phansi. ndakasunga Ngibophile unonyepa iwewe ndati unonyepa iwewe lamanga wena ndati unonyepa iwewe lamanga wena ndati unonyepa iwewe ndati unonyepa iwewe ndati unonyepa lamanga wena satani makuva ako usathana vana makuwa vamwari ava vari kuzosunungurwa bakhuluma vana vamwari ava abantu vari bakaNkulunkulu kuzoitirwa bayenzelwa vana vamwari ava abantu vari bakaNkulunkulu kuzoitirwa bayenzelwa pane zvandiri kunzwa ukhona nguzwayo pane zvandiri kunzwa ukhona nguzwayo my God mwari ngaabatsire chechi uNkulunkulu kasizi mwari bandla ngaabatsire chechi uNkulunkulu kasizi mwari bandla ngaabatsire chechi uNkulunkulu kasizi ngati bandla mwari ngaabatsire chechi uNkulunkulu kasizi iwe bandla batsirwa iwe sizwa wena zita rajesu egama likaJesu rimwe gore komunye umnyaka randakaroorwa lapha engithethwe khona ndabvisirwa mari sengikhitshelwe imali imwe hama yangu yepadhuze isihlobo sami mudikanwa seduze chaiye chaiye isihlobo akanditi waroorwa zvako wathi uthe Asi uchashaya usulotsholiwe mana. kodwa uzaswela kwete umntwana kudzwa nemakuwa akhona ukutshelwa Aha. amakuwa kwete kuita zvekurota akhona okokuphupha kuudzwa pafeya ukutshelwa nemunhu wanotrasta ngumuntu omthembayo pataigadzirira muchato silungiselela umthatha tikati murume handimudzi uyu wathi kuti undoda kumusha kwedu ngitshele kune mashoko ariko ukuthi kula mazwi ekuti akhona ndinogona kushaya mwana okuthi ngiyakwanisa nekuti ukuswela kana murume umntwana achiroora vazhinji vavo ngoba abaningi vanoda kuti kana ngalolobola varoora vagara kuncabe futhi Maropo banalobola vananditi. bahlale madzimai bomama zvimwe zvinhu hazvitaurwe zvose zvese udza ezizinto mwari wamasimba ose utshelwa abantu ndatiudza jehovha ndatiudza mwari ndatiudza mwari uNkulunkulu kune madzimai anongoregedzera muromo kunamama baphongeyekelela umlomo chese anongotaurira vanhu konke uyatshela abantu naye mazvozvinzwa like lakuzwa zvandazoitwa engikwenziweyo vavatonditi handite mwana bathi unozviona angezi sei umntwana hadzisi nyaya dzavo idzi ayisondaba zabo inyaya dzako nani ngezakho lobani inyaya dzako nani ngezakho lobani wasungira zambiya rako ufuna wapinda pakawanda lakho uhambe Uthi lapho Jehova. khona uthi Jehova unosindidzwa uyangizwa unosindidzwa ujayele nanhasi ukungizwa mwari wewe namhlanje izweyo Nkosi pano ngizwe muzita lapha rajesu egama likaJesu haleluya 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 muzita rajesu egama amen likaJesu amen ndakati ndaroorwa tachata ngathi senithethwe ngashada ndobva ndaita mimba ngase siba ini lesiso ndaingonamata ngangikhuleka murume wangu asingazvizive abantu kuti mai vanoregerera kudya nei ukuthi ndikasunga zambiya rangu uyayukudla somuchiuno ngibopha ndopinda pakahwanda bese ndonamata kuti mwari mashoko evanhu aya amazwi ngashayiwe simba Ngathola mashoko evanhu aya amazwi mwari abantu laba. ngashayiwe simba ngaswela amandla haleluya amen
ndaita mimba iyoyo sengizithwele ndagaragara 4 months ngahlala 4 months ndikufara kuti mina ngithokoza ndakazvinzwa ukuthi kuti ndane mimba sengizithwele dai ndamboenda kumusha ngange ngaye ekhaya ndazvionyera kuti inenge yapo wabona ukuthi sikhona ndiri muprocess iyoyo iprocess mimba ndobva yabva isisu saphuma iwo ndobva wazvinzwa bona basebekuso zvikati takazvitaura wathi kuti sakukhuluma haabereki ukuthi kazali takazvitaura sakukhuluma kuti haabereki ukuthi hayi kuzali tikati hamuna kuziva here ngathi kuti alikwazi na ndakabereka ukuthi asingabereki kodwa haite mimba asingabereki asingabereki haabate mimba saka ndinobereka nekuti mimba ndakaibata ngoba isisu isibambile ombelela jesu kakezela ujesu yakapera nguva shamwari yesiphela isikhathi kuswera uchinyangalidza madhimoni so ulokhu kunge hama yako yepadhuze unengamadimoni Eh? ezihlobo zakho ndiwe kungodzinga satani siyamxotsha get away from me suka get sathane away suka get away suka muzita rajesu egama likajesu ndobva ndagaragara ngase ndihlalahlala mimba imwe yakabva yaita yasembambe singa ingati rwendo rwuno ngathi iyi mimba iyi lesi haisi kuzobva ayisaphumi iyi mimba iyi lesi sisi ndichayamwisa mwana iyi mimba iyi ngizaphunyiswa ichapinda muleba ngizahamba kulebha kuchechi kwedu ebandleni kana lethu kuprovinsi kwedu eprovinsi yethu vanondiziva nezita bangazi rekunzi ngegama maicheri lokuthi mayiche nechikonzero chei ngenxa yayo toda kuti nyika izive Uthi- nemadhimoni azive ilizwe libe kuti kwazi ndakamuzvara mwana Awuthi ngaba ndinotori anjani naye umntwana? mupenyu Unaye kuzita ophilayo. rajesu amen Egama likajesu musavhundutsirwe vasikana ungayethuswa iziza harina nyanga ndati musavhundutsirwe ungayethuswa izizi harina nyanga ndati musavhundutsirwe ungayethuswa izizi harina nyanga ayilila mpondo saka kwedu vakana ndasimuka kandifamba vanoti maicheri nxa ndisukuma Ndoti baba ngabetha Cheri. mayitsheri, baba tiri Cheri. kuedza kukudza mwari sizama nekuona kunaka kwajehovha ngobuhle nekuti bakhe. mwari vakatirangarira Ngoba wesikhumbuzo. zvakanga zvisingabvire Ungayenzi. zvakanga zvisingaita hama we Ungayenzi. ukasaziva madhimoni ekumusha kwako unoparara iwewe ungahlule Uparara ukwenza muchechi. amadimoni akini ziva uyacisela. madhimoni ekuwakaberekwa Ukuziva- nekuwakaroorwa Ngoba kwazi kuti amadimoni kana wapinda apho muprayer room khona. ndasunga zvangu so Nxa sengena Ah, ku-prayer hakuna room chinondiwana sebophile. hakuna chinondiwana Akulo muzita okufisayo, rajesu ngegama likaJesu. haleluya Amen. kani ngoti mbichana Othi yithi ndogona mbijana. kubatsira munhu ari panapa ndakazoti ndagaragara Selihleli. chero akakura Uchere wakhula 9 years 9 years. hakuna mwe mwana Akulo omnye hakuna umntwana. imwe mimba Akulesinye pane isizwe. zvaiitika pakati Kukhona papa okwakusenzakala. pane zvaiitika Kukhona ndakati okwakusenzakala. 2 years ndichiyamwisa 2 years handina munyisa. kuzoenda kuperiod Azange ngiye 2 years esikhathini. dzapera 2 years zaphela. kuenda kwachiremba chingoti hatizombozwa chi chiri kuitika Uhamba Everything is kodokotela okay. athi akwazi ukuthi Atisumbona kwenzakalani. chikuitika. Konke ku-right asikwazi kwenzakalani. 2 years dzapera 2 years zaphela. ndoda kubatsira munhu masikati ano Ngifuna usizo anogona kunga ine problem iyoyo ongabe le nkinga ndakaita inaleyo. continuous bleeding Ngayenza i-continuous bleeding. 6.5 years 6.5 years. vasikana upenyu Impilo. kana madzimai mabva kulebha zviya Nxa umama mawandire ropa racho ndora ndaibuda everyday iroro Ile laliphuma ndaiti nsuku munga zonke. ndakarara pamubhedha ukanzwa rako nyange wakapfeka zvinengeni Ngayithi nxa ndilele ndainosvetukira embhedeni kunomira ngaze kuti nsizwa nditege liphuma kuspoila mubhedha ngi- pese pese ngisuke wenze ukuthi ngingangcolisi umbheda. 6.5 years 6.5 years. munyika mune hondo umu Emhlabeni kumhuri kune hondo umu ezimulini usagara wakazorora Unga- uchitaiwa ungahlaliseki. ndiri maimvhangeri Uthi mina ngumamvangeri. vanondiiteiko Ngangenzani? ndakazopuwa chituro ngasipiwe isihlalo. kune hondo vadikani Kulempi ndati bathanda. kune hondo hama dzangu Kulempi zihlobo. ndati kune hondo Kulempi. dzinokunzwa nemabvi Zinqotshwa ndasungira ngamadolo. zvangu so ndikati enough is enough Ngathi kwanele ndaiti ndikaenda kwanele. kwachiremba Ngasithi ngihamba ndinopuwa kodokotela. maphirisi ekustopesa Ngiphiwa amaphilisi kana ari okustopa. 7 days Nxa sokuyi-7 days. andinongoapedza kunwa Ngiqeda ukwanatha. bleeding ikati handi I-bleeding ithi zvanga asihamba. zvakaoma masikana
apa uri kwakomile mai mukati memba. khonapho wena ungumama Ndoda kutenda murume wangu. ngiyabonga umngane Yara mwarume. ngawo hayi Vakaita ngabantu ana penyu nakudhara uku. ngawo wathi Ndoda uphendula kutenda munhu amasiko. waMwari. ngiyabonga Ndoda umuntu kutenda wenkosi. murume wangu. ngiyabonga Zvanga umngane. zvisina kureruka. Kwakungathi But pha. he managed. Kodwa Atitinamata. Mwari vachitibatsira. uNkulunkulu Muzita esiza. raJesu. Egama lika Hallelujah. Jesu. Hallelujah. Possessing Thatha your ukuthatha territory. indawo yakho Tora zvako thatha masikatani. wakho Usangogara ngogara kani. ungaphonga Ngatitora zvako masikatani. wakho Ndati pane nyasha pano. kunomusa lapha Masikatano pane nyasha emini dzako. kunomusa wakho Ndati musangano une zvako. Umhlangano unokwakho. Une package yako. une package yakho Mwari vatitire zvakanaka. uNkulunkulu asenzele Muzita kahle. raJesu. Hallelujah. Egama lika Jesu. Chibhombe ropurudzire Mwari. chaya impululo Nokuti wakanaka muzita raJesu. ngoba Amen. muhle Hallelujah. Hallelujah. amen Amen. Amen. amen After 6.5 years. ngemva kweminyaka le eqanjwa Pane pandakazonzwa shungu manje. ngase ngisizwa Ndaiti ndikaenda ubuhlungu. kwachiremba. ngathi ngihamba Uthi, kodokotela awusunzwa dzungu. awuthi awuzwa Ndabasha isiyezi ndinonzwa yini. Ndaitwa Uthabula munhu atongori nguzwayo. fit. ngangiri Asi sizwa uchijujaropa every day. kodwa Kudenga kuna Mwari uku. Ndati kudenga kuna musharukwa. ezulwini Vanonzwa minamato yedu. ozwa imthandazo Rega yethu ndikudze masikati angu. ngutshele Nyaya mina yako haichadi matare matare. indaba yakho ayisafuna Haichadi amadala. kutaura taura. ayisafuna ukukhuluma Haichadi kutongeswa tongeswa. ayisafuna Sunga zambia rako ini. bopha izambia la Wopinda mu prayer room. ungena kuprayer room Woti Jehova. othi Jehova Unondiitira nhasi. ungayenzela Kana aripo masikati ano. Kana aripo masikati ano. nakhona kumina Ane problem yebleeding. one problem yebleeding Nongedzera kuno. Woti maicheravo. othi mayicherivana Makavagonera. wake Neniwo Mwari. Ndigonere iwo. Ndati ngenelisiza nongedzera kuno. khombela Woti kuye uthi maicheravo. mayicherilwana Makavagonera. Wamenelisisa. Neniwo Mwari. Nami Nkosi. Itirewo zvakanaka. ngenzela kahle Muzita raJesu. egama Amen. likaJesu Zvinoitwa naMwari. okwenziwa inkosi Munozvikudzai paleta. ngizayitshela letha Ndakazvita imwe nhumbu yangu. ngase ngisiba lesinye Wamwana wechingani uyo. sengumntwana wesingane Avaringoti haiwa gwani yeye. Zvakatokwana. lokho besithi Wani wani yeye. lo sokwanele Zvaka. hayi sokurayit Kudenga kuna Mwari vanorangarira. ezulwini kulonkulunkulu Mwari vakandirangarira. unkulunkulu Mwari vakatiitira zvakanaka. unkulunkulu wangenzela Vabereka kahle mwana wangu wechitu. ngayezo esi-2 Akuita kuma 2 years. esefika ngumnyaka Mainjection emibili evana anobaiwa vana vaiwe. ama-injection Ndobva labantwana anobaiwa patsinga. wasehlatshwa Mwana emsipheni ndobva aremara. umntwana waselimala Anonzi Yolanda. Anonzi Yolanda. kuthiwa uyolanda Akatanga utanga kukamira mwana. waseqala ukuqhula Vanhu tikaenda kunhamo kana kumusha. singahamba emfeni Ine kumbe mwana ekhaya. akanaka uyu. uthi umntwana Asi chirema. muhle kodwa uyisilima Izvo zvaunenge sezviri wacho ndiani. khathesi Pandakazvinzwa mwoyo mangu. ngathi ngikuzwa Ndakati Mwari. ngathi nkulunkulu Ndakati Jehovha. ngathi nkosi Enough is enough. kwenele Ndakati enough is enough. kwenele kwenele Zvekusekerwa mwana ndaramba. kukuhlaba Madzimai we, madzimai we. bomama Mune matambudziko enyu imimi. niwohlupho zenu Anokuremerai. Ezilisindayo. Mune matambudziko enyu. Zinohlupho zenu. Anokuchemedzai. Ezilikhalisayo. Mumwe murume wake akaenda kare kare. undoda ehamba Ari kudala kunetseka nevana ega. uhlutshwa Rega ngabantwana nditi yedwa kwauri masikati ano. othi utshele Iti ndaramba zvemadisinyongoro. yalilo Iti ndaramba zvemadisinyongoro. veke Iti ndaramba ndaramba. ngiyalile Muzita raJesu. Amen. egama likajesu Hallelujah. haleluya Muzita raJesu. egama Mwari likajesu wekudenga vatitire unkulunkulu zvakanaka. asenzele kahle Izvozvi ndinotone vana vatatu. khathesi labantwana Ndakazongorega abathathu ndakutoda. ngase Oda ngisekela Mwari ngokufuna vakadini. Ndatoone mukwasha. sengilo mkhwenyana Anototi every day good morning mami. othi everyday morning Nevazukuru man vangani. labazukulu abangaki Asi vamwe ababili vakaisa hari dzavo. kodwa babehava Kuchikuva izinto kumusha zabo uku. ekhaya Vakati kana ari aite mwana. wathi ubaba Ini naJesu wakuva dangerous combination. mina Ndikati ujesu ini ndinoita mwana. wamiziyingozi Zvakuda nharo. Zvakuda jambanja. Zvakuda jambanja. kufuna ukuda Hazvidi kupora pora. Aufuni ukuphola. Zvakuda changamu. kufuna ukuda Changamu changamu. Kungwarira ngwarira. ukuhlakanipha Hey. Imboti kuna ari pedyo hanzi changamu changamu. uthi hlakanipha hlakanipha
Kuzita ra Jesu, amen. ngegama lika Hallelujah, hallelujah. Jesu. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Mwari ngakubatire masikatano. uNkulunkulu kakusize mina Ndinokumbira kubata kwa Mwari. ngicela ukuba Mupenyu wako pano. empilweni yakho lapha Musangano uno. emhlanganweni lo Usele misangano yose. uhambe Mwari emhlanganweni lo wakupe nyasha dzako. uNkulunkulu awunikeze Mwari wakuitire zvakanaka. awenzele kahle. Ndati Mwari wakuitire nyasha. uNkulunkulu awenzele Ndati ukudla. Mwari wakupe zvako. uNkulunkulu Mwari akunika wapukute kwakho. misodzi yako. Madzimai kana madzokera. naselibuyele bomama Usete tekiteki nechikafu. lingalandelandeli isithwala Kunyangwe mari muinayo. noba imali lilayo Chikafu chakazara firiji. ukudla Asi kugcwele mudzimai umama ane direction. one Ari direction kutsvaga territory yake. othi i-territory Angorikita every day. oyitshaya Angorikita every day. Utshaya every day. Angodya chikafu every day. Udla ukudla Chivosvika every day. vanoti Ukufika nenhamo lapho- dzangu idzi othi lo zvekicheni ndaramba, okwekhithini ngiyalila zvechikafu ndaramba, okokudla ngalila wosunga zambiya rako, nobopha izambiya lami woenda muprayer, uhambe kuphela wozvambara pasi ulale woti phansi Jehovha uthi Jehova vakanzwawo vaicheri, lezuma neniwo itheni ndinzwewo Mwari, nami ngizwa neniwo Jehovha ndiitira nami iwo ngenzela muzita raJesu. egama Mwari likajesu vekudenga vanotiitira uNkulunkulu zvakanaka, esenzela kahle Mwari anotiitira zvakanaka, uNkulunkulu esenzela Mwari kahle anotiitira zvakanaka uNkulunkulu uyasenzela muzita kahle raJesu, amen. egama likajesu Kana ari maloja nxa kungamaloja tinoapa notice sibaphi notice ye3 months ye3 months kuti kana 3 months zapera uthi 3 months ingaphela utsvaga pekunogara pamwe udingo lapho kuyahlala khona ndozvekunyika kunokwandisa, ingokwemhlabeni la asi Satani kodwa usathane nemadhimoni akhe, namadimoni akhe ndati asi Satani kodwa usathane nemadhimoni akhe namadimoni akhe hatimpe notice asimphi notice khonapha khonapha khonapho ndati khonapha khonapha khonapho khonapha khonapho tinomudzinga nezara Jesu, Siyaqotha ngegama tinomudzinga nezara Jesu, Siyaqotha ngegama tinomudzinga nezara Jesu, Siyaqotha ngegama iye akabata likajesu murume wakoyo nezara Jesu weNazareta, iye ari kukunyima mbereko nezara Jesu weNazareta, ndati ponapa tinomudzinga Satani ngabude ngaende nezita raJesu. Satani hatimunyengereri, hatina nhau naye, hatimubvunze kuti wabva nekupi, uri kuita nezvei, ndati ipapo ndati ipapo ndati ipapo ombera Jesu. kakezela ujesu Zvinorambirweko nai kuti ugare zvakanaka, ukuthi uhlale kahle zvinorambirwei, kuyalelwana zvinomborambirweiko kuyalelwana kuti ugare pamurume ukuthi zvakanaka, uhlale endodeni kahle zvinomborambirwei, kuyalelwana zvinorambirwei vasikana kwalelwani kuti mankazana utore pfume yako yakabiwa nemuvengi, ukuthi uthathe Zvinorambirwei. inoita kwalelwani masikatano emini emini rwendo rwuno ngalesi sikhathi madhimoni ekwako amadimoni ari akwini kutopanyura, rwendo rwuno nonyaka madhimoni ekwako amadimoni akini ari kutopanyura, rwendo rwuno nonyaka mwengozi imoya yengozi yekumusha kwako ngaicheme iende, ndati ngayihambe ngaicheme iende, Ngayikhalihambe. ndati ngaicheme iende, Ngayikhalihambe. ndati ngaicheme iende, Ngayikhalihambe. ndati ngaicheme iende Ngayikhalihambe. nezita raJesu. egama likajesu Ndiri kunzwa hasha, ngizulaka ndiri kunzwa hasha na Satani. ngizulaka Mwari wamasimba wose watibatsira, uNkulunkulu esiza Mwari ngaatiwanire nyasha. uNkulunkulu wasenzele Toda umusa kutenda musangano sibonga umhlangano watakarongerwa, esiuhlelelweyo musangano wakanaka, umhlangano omuhle musangano onesimba, umhlangano musangano olamandla wokutora zvako, umhlangano wokuthathwa tora kwakho. bhayiginya, Thatha tora bhayifosi, thatha asingade ngefasi. Engafuni. asitinotora, Mina ngiyathatha. dada asingade Engafuni, engafuni. asitinotora Kodwa siyathatha. nezita raJesu. egama likajesu Mazvita Mwari wedu siyabonga nkosi masikati ano emini
ndiri kunzwa maungira pano Ngizudumo. pane zvandiri kunzwa Kukhona enguzwayo. ndiri kunzwa maungira enyasha Ngizudumo lomusa. ndiri kunzwa maungira enyasha Ngizudumo lomusa. ndiri kunzwa maungira enyasha Ngizudumo mwe lomusa. munhu ari kuitirwa zvakanaka Omnye pano umuntu enzelwa mwe munhu kahle. ari kugamuchira chake Omnye amukela mwe munhu ari kwakhe. kugamuchira mwana Omnye wake amukela abantwana mwe munhu ari bakhe. kugamuchira mwana wake Omnye amukela umntwana ari wakhe. kuita mbereko ipo pano Uthola inzalo heyi gore khona. rinouya Eminyakeni nenguva ezayo. ino Ngalesi sikhathi. muchapupura we Uzafakaza. ndakanga ndisina mwana Engela asi mntwana. ndauya naye Kodwa sembuya ndakanga naye. ndisina mwana Engela asi mntwana. ndauya naye Kodwa sembuya kuna naye. mwari kudenga Kulo nkulunkulu asi kuna ezulwini. jehovha Kuna kudenga Jehova vanoita ezulwini. mabasa makuru Owenza imisebenzi kuzita enkulu. rajesu Egama tikombera likaJesu. jesu Akezela nekuti uJesu. vakatinakira Ngoba muhle. pane restoration Kune restoration. yandiri kunzwa pano Engiyizwayo lapha. kudzoserwa Ukubiselwa. kwezvako iwewe Okwakho wena. wakanditarisa Wena ongikhangeleyo. My God. pane zvandiri kunzwa Kukhona enguzwayo. ndati pane zvandiri kunzwa Kukhona enguzwayo. kudzoserwa Ukubiselwa. kwezvako Okwakho. zvakapambwa Owathathwa. nemuvengi Ngusitha. ndati kudzoserwa Ubiselwa. mumwe akatorwa utano Owathatha mumwe impilo. akatorwa mufaro Wathweswa mumwe ana intokozo. bereko Waswela mumwe inzalo. murume akaenda kare kare Indoda yahamba mumwe kudala. akadororwa anofirwa Omwe ndati wafelwa. masikati ano Emini. ndiri kunzwa zvimwe zvinhu Ngizwa zinye izinto. masikati ano Emini. ndati masikati ano Emini. ndiri kunzwa zvimwe zvinhu Ngizwa zinye zviri izinto. kuitika manje manje Okwenzakalayo. zvichaitika manje manje Okwenzakalayo. zvichaitika manje manje Okwenzakalayo muzita rajesu Egama likaJesu. bombera jesu Akezela Nokuthi uJesu. wakanaka. Ngoba muhle. muzita rajesu Egama the likaJesu. devil is a liar Usathana unamandla. ndati the devil is a liar Usathana unamandla. ndati the devil is a liar Usathana pano unamandla. ndiri kuona vana Lapha sibona ndiri abantwana. kuona vacheche vakawanda Sibona abancane ndiri abanengi. kuona vacheche Sibona abancane ndiri kuona abanengi. vana Sibona abantwana vasina mbereko abangela ndati nzalo. vasina mbereko Abangela nzalo. marangarirwa ndati Bakhunjulwe. marangarirwa Likhunjulwe. vasina mbereko Likhunjulwe ndati abangela nzalo. marangarirwa Likhunjulwe. ndati vasina mbereko Abangela nzalo. ndati marangarirwa Likhunjulwe. ndati vasina vana Abangela ndati bantwana. marangarirwa Likhunjulwe. ndati vasina mbereko Abangela nzalo. ndati marangarirwa Likhunjulwe. ndati marangarirwa Likhunjulwe. asingade Akusafuna asi marangarirwa abafuni. Kodwa kana varipo likhunjulwe. akadaro vasina mbereko Abangela nzalo. tikuona vana Ngibona abantwana. tikuona vana vakawanda Ngibona abantwana nzvimbo abanengi. ino yakaropafadzwa nzvimbo Indawo ino leyo yakakomborerwa ibusisiwe. Indawo leyo nzvimbo ibusisiwe. inodiwa namwari Indawo leyo ine ilenkosi. chinhu chamwari nzvimbo ino ndati ndiri kudawa namai Iloku enkulunkulu vasina indawo mbereko mama, ngoba vanoti yenzalo. taneta nekusekwa Othi taneta sidiniwe. nekusekwa Sidiniwe taneta kusekwa. taneta Sidiniwe. taneta Sidiniwe. murume wako chaiye Indoda yakho. ari kutokunetsera nyaya yekushaya mbereko Sidiniwe ndosaka ukuswela imwe inzalo. nguva Ngicabanga achibvenda lesikhathi. kusmall house Siku-small house. masikati ano ndati Emini. masikati ano Emini. ndati masikati ano Emini. ndati masikati ano Emini. panzvimbo pano Endaweni ndiri leyo. kuona vacheche Ngibona ndiri abancane. kuona vacheche Ngibona abancane. ndiri kuona vacheche Ngibona abancane. ndiri kuona vacheche Ngibona abancane. chechi marangarirwa Chechi chechi likhunjulwe. marangarirwa Chechi likhunjulwe. chechi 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 marangarirwa Chechi likhunjulwe. simudza moyo Phakamisa simudza inhliziyo. moyo Phakamisa Ndati simudza inhliziyo. moyo. Phakamisa Simudza inhliziyo. kutenda. Phakamisa Simudza ukukholwa. kutenda. Phakamisa Simudza ukukholwa. kutenda. Phakamisa Simudza ukukholwa. kutenda. Phakamisa Warangarirwa ukukholwa. iwe. Ukhunjulwa Ndati wena. warangarirwa. Ukhunjulwa wena. Ndati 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 warangarirwa. Ukhunjulwa wena. My God. yapera nguva Phalile isikhathi yekupuwa zita osokuphiwa igama rekunzingomwa rekunzingomwa ukuthi yapera nguva
yapera nguva siphelile isikhathi yekupiwa zita uphiwa zita rekunzi habereki ukuthi tati kazali chechi marangarirwa ukhunjulwa bandla simudza moyo wako phamisa umoya tati wakho simudza moyo wako phamisa umoya wakho tati simudza kutenda phamisa ukukholwa tati simudza phamisa kutenda ukukholwa ishe vakurangarirai uNkulunkulu ishe ukhumbule vakushanyirai uNkulunkulu ishe ukhumbule vakurangarirai uNkulunkulu asi ukhumbule vanotsvaga moyo kodwa udinga vanotsvaga inhliziyo moyo udinga inhliziyo vanotsvaga moyo udinga inhliziyo vanotsvaga udinga moyo inhliziyo vanotsvaga udinga moyo inhliziyo vanotsvaga udinga moyo inhliziyo vanotsvaga udinga moyo inhliziyo vanotsvaga moyo udinga inhliziyo Ah. nzvimbo ino ina mwari indawo leyo lenkosi nzvimbo ino ina mwari indawo leyo lojesu nzvimbo ino ina mwari indawo leyo nzvimbo ino lonkulunkulu ina mwari indawo leyo nzvimbo ino ina lonkulunkulu mwari indawo leyo nzvimbo ino ina lonkulunkulu jehovha kholwa kujehova masikatano emini chechi mwari vakuitirai chethi zvakanaka unkulunkulu handizwe alezelekahle kupfuurira mberi ayizwi ukuqhubekela ndisiyekuva kuna phambili mama president ela njiye kumama mama vauye president kuno umama tine zelapha madzimai ari kuchema labo mama madzimai bakhala vasina mbereko omama madzimai bangelazala vasina vana omama vanzwa bangelabantwana nekushungurudzwa omama vanzwa bakhutshwayo nekutukwa bazwile vanzwa ukutshelwa nemazita bazwile mwari ngamagama werugare unkulunkulu mwari womusa werugare unkulunkulu mwari womusa werugare unkulunkulu womusa mwari werugare unkulunkulu womusa ngavavurukire pano kahlele lapha chechiitirwe zvakanaka ezelwe kuzita kahle rajesu egama likajesu kuzita rajesu egama likajesu kuzita rajesu egama omberai likajesu mama ostora mukana bakezela uno umama ethatha kuzita leli rajesu thuba egama likajesu Chinyara tiri mumweya iwoyo vaimbi sisemoyeni vachiimba onjalo abahlabeleli besiculela vaikumbira vana mama bengicela omama tisati tanamatira vanavo singakakhulekeli laba bantu ndoda kumbonzwisisa kunemi mauya pamberi ngifuna ukuzwisisa kini elibuye phambili tiri kuda munhu asina kumbozvara funa umuntu ongazange ebe lo kana mntwana wakambobereka ibva ipapo nxa wakwaba lo mntwana suka tiri kuda khona vasina kumbobereka funa ndopane mirako ipapo yikho kulo musaende musaende lingahambi lingahambi vakambobereka endai kumashure abalabantwana hambani tiri ngemuva kuda vakapfugama asina kumbobata mwana funa ongazake ebambe umntwana ezandleni denhana ndova tiri kuda kutanga kunamatira yibe sifuna ukuqala ukubakhulekela simukai phakamani bomama simukai phakamani bomama imi kana manamatirwa lina nxa sebelikhulekele vakambobereka abake baba labantwana zvakuramba sokusala kuti muite mumwe ukuthi libe lomunye umntwana njalo yini tiri elicinelayo kukumbirana amai cela omama remandala vakashiya mwari wedu hakundikane unkulunkulu wethu horiyatata mendele akehluleki voshika mandariyata hakundikane akehluleki apa ngapaite ujehova order apa tiri kuda order hapana order cela kube le order lapho moita line rekutanga rikanamatirwa ilayini yokuqala ingakhulekelwa rechipiri inoteera elesibili lilandele ngatiitei order tisapushane asibeni le order singafuqani munonamatirwa mese liyakhulekelwa apa lonke ngapasiwe nzvimbo yekubuda nayo vanhu lapha akakutshiyi indlela yokuphuma tibazileyo ngayo maasha maasha dzokerai kumashure buyelani laini emuva rekutanga rikanamatirwa ilayini yokuqala vamwe ingakhulekelwa mouya munamatirwa abanye libuye njalo mwari vanokubatai masikatano unkulunkulu uyalibamba ngalimini musatye musavhunduke lingesabi lingethuki muna ana amai here umu bakhona omama yini tikanga tasheedzera olta
yako. Nxa sesibizele i-altar call. Isusu kuchechi kwenu tine policy Thine yekuthi church yethu sile policy yokuthi bafundisi bamba basati batombotathawula. abafundisi uba bengakhulumi base besukumile. Nesuwo ngathi itewo tikurumbile. Lathi asenzeni sigijima. Hapana ari kuenda asina kunamathina. Akula ohambe ngakhulekelwanga. Ramba mweya ungomwa. Yala umoya Mwarana kuti uri wokunyumba. ngomwa iwe. uNkulunkulu kazange kudala Zvako unyumba. zvinoita chete. Okwakho kuyayenza kuphela. Tinyarara moyo wangu. Thula moya wami. Chinyara moyo wa Jesu ndiye mwa chinyarara moyo wa